Yebo, asingeneni ku-hot topic yethu yanamhlanje. Hi KVG, hi 3 to 6 Express. I am a man aged 26 years and I have a hot topic. I stay with my mother and young sister who is 17 years old. The second born works as a maid and is 23 years old. She started working at the age of 20. Hana kubuda zvakanaka in school. So iye akabva aramba kudzokorodza and settled for basa rake remumba iroro. My sister is a clean freak. Kuri kucleana hake. Mumba, kubika, washing, anything to do with the household, anogona. So inini, I'm not employed full time, but ndinobata kugadzira ma phone, laptops, computers and all. So beginning of this year, I noticed that my sister would bring groceries each time yaano yaku off. Things like mafuta, powdered milk, masamba, sugar, salt, my dry groceries aye. 3 months ago, I saw her achiburitsa these groceries pasipe hembe and mafuta ekubikisa aive muhaf. I asked her, kuti mafuta ari muhaf sei, akati arasika pakuya kuno. Zvisine, foni yake yakadona ikafa touch. Akati budi ndigadzirireyo. After fixing her phone, I wanted to check kuti my apps ari kushanda here. Ndipo pandakaona ma text message achitaura na garden boy wepamba panoshanda. KVG, vanava vari kubira murungu wavo, kwete mbichana, from groceries to clothes. So when I read chat, garden boy introduced her to the stealing, saying, taizviita nemusikana who worked here in the past. So akamudzidzisa kubuda nezvinhu mumba, akaisa mumugomo wekuchera mvura. So vanotora mabuckets aya, ane muvharo weisa zvinhu pane gomba raakachera kuseri kwemba kugarden. So they covered gomba iri nerata, voisa mashizha neuswa pamusoro. Magroceries aibuda mumba achiiswa kugomba uko. Vanozogovana pa off day. Ndakabatikana, because sister yangu gets paid $150. Anotambira mari yakanaka compared to vamwe. It was difficult to confront her, so I gave her back phone yake. Akazorwara ari kubasa, and the love and the care that her bosses showed moved me. Vanava drove her to hospital, neusiku, and paid for her bills. After she got discharged in the morning, they brought her home and gave her 5 days kuti anyatso simba. When I gave them mari that they covered ku hospital, they refused, saying it's on us. I made it my business to confront my sister kuti ndizive kuti why ari kubira vanhu vane rudo naye. She denied kusvika ndazomuudza ma-messages andakaona. Akakumbira ruregero ndikati zvapera. Now, mwedzi wapfuura uyu, atanga tsika yake, stealing groceries and clothes. I spoke to mama, and reaction yavo shocked me. Vakati, hausi wakuita jealous here kuti sister yako ndiye akutichengeta pano. Vedare, I contribute to the household and rent sometimes. Zvinhu zvakaoma for me at the moment. But does this mean we ignore unhu wehanzvadzi yangu just because ari kutiraramisa? I am thinking of tipping her bosses anonymously zviya zvekungofona ndotaura ndokata. Ndinopinda chechi yemweya and ndakabvira kare ndichimurotera hope dzakaipa. And anogona kuzoita zvihombe akafira mujeri. Munoti nenyaya yangu, please hide ID. Iyo ihot topic yetu yanamhlanje.